Makadi baba. Ndinobara prophet. Makadiniwo. Ndiani wenya? Mudzimai wangu. Mudzimai. Makadi mama. Ndiri pawanga namakadiwo. Tiri nani. Ndoda kuti mama ndivabatsire. Ndinotenda. Nyaya ndoda kuvabatsira nayo iri very simple. Nokuti ndatenga kuoneswa paine mhepo. Ndinotenda. Asi mhepo iyi yazonyanya kukonzereswa nemunhu. Ndinotenda. But munhu haazi ukama hwenyu. Saka pandiri kutresa nyaya tindionese urwere hwavo. Ndiri kunzi inini urwere hwavo munhu anoita seanokanganwa. Ndizvo prophet. Imimi pane nguva yekuti mukavatarisa munotoona kuti zvachinja. Vanotochinja face. Vanoita kunge vagarwa. Ndizvozvo. Saka ndinoona muchinamata pamwe pacho munhu vamashandisa mazwi ekuti hamba Satani. Ndizvozvo. Hamba Satani. Ndizvozvo. Ivo vasimuka kubva kuti handizi Satani. Ndizvozvo. Nokuti handizivi. Nandatarisa nyaya dzenyu dzese dzekurwara kwamama ndanzi aiwa muchembera anofanira kuti apore. Ndokubva ndatarisa ndikanzi aiwa but muchembera akanga atombopora nokuti pane nguva yoita zviri nani. But chandinetsa ndabva ndaiswa munzvimbo asi nzvimbo yandasvika inonzi Mbare. Ndokubva ndaona mudzimai wenyu apinda mutoileti asi toileti inobhadharwa. Saka mudzimai akapinda asina mari. Imimi ndobva masara panze mukagara ndakaunda about 15 minutes. Mukadzi asati aburuka. Muri kuona zvaaita izvi? Inyaya ndiri kuprofita nokuti ndoiri kumutraumatize. Nokuti ndaoneswa ari mutoileti pane vainobhadharisa vari pamusiwo. Vakabva vavarambidza kubuda. Ndokubva vagara for a very long time. Ini ndo pandiri kunzi pakabva pakanganisika brain dzavo zvokuti dai muri nedzimwe nyika makatonosuwaye varambidza kubuda. Nokuti ndiri kuonai makazofona ndobva vakudairei foni vakandiri kurambidzwa kubuda but vanga vaane stress nekudedera sezvavari kuita. Izvozvi ndiri kuita munamato wokuti wese ari kuita masevhisi akaita utsinye Mwari ngaadhile naye. Pane imwe nyaya yamakaona yevamwe mai vaiklembwa apa vaine mwana ari paoxygen. Dai Mwari adhila nevanhu vane utsinye. Nokuti ndiri kuona mauya ndobva manosvika patoileti paya mukavati ko muri kuvarambidzirei kubuda zvikanzi havana mari. Mukati saka kana asina mari mutoileti mamuchiti aneiwana kupi? Ko dai mama uye navo kakumabhegi avo ndobva mamabvunza kuti imari mukanzi $. Ndobva mamupa $. rake. Zvino makastreserwe mukadzi nekuda kwedhora. Now but pane nyaya yangu hombe yandoda ndikubatsire ndeyekudzinga zvese. Tinodzinga mhepo asi vanoda kuti vatobatsirwa necounseling. Nokuti chiitiko chemusi iwoyo ndo chiri kunyanya kukonzeresa. Ndikabata zvese ndiri kunorovera ndonzitarisaone pane singadembo yawo Mwari. Pane kutraumatizika kwavakaita inonzi trauma. Nokuti munhu akafunga kuti pamwe ndakutochemberera muno kana kufira muno ndobva vapererwa. Zvino makamira ipapa kune vanhu vari kukuti makangwarisa. Inoda kuziva kuti makangwarise. Ndakangwara zvezera rangu. Zvezera renyu? Hanzi makangwarisa. Zvikanzi kumakuva muda kuaitirekwa. Muna August muna inai baba? Makuva nasekuru wangu neramai venyu. Ndo vamuda kuita. Vamwe varamba kucontribute. Saka pari kunzi wakangwarisa mudhara iwe. Indoda kuti achengetwe nezita raJesu. Ndinotenda. Nokuti havana kungwarisa. Iva vamama pachirungu yavari kuita inogona kunzi loss of memory. Ndizvo. Thank you my Father. Bless you. Amen. Ndoda kuti munzwise kuti zvirwere zvakawanda mazana atinawo ekuti zvirwere zvipere akawanda asi Mwari ane solution nezita raJesu. She is free now and I'm not going now, Pastor.